Right, taura nyaya kuti pamusoro ichangami ndakabato mukadzi wangu angana Clive Chigwada kumachina kumini chamutafuna zwa 28 May. Mukadzi wacho akatakura mabhegi yake akaenda nemukomana Pana akutoda sokakureta kuti mai ndopinda kuti taura chokwadi wozi ndokuvhiya mukadzi wangu pamusoro ichangami chekutanga ndokumbira regero nemukomana ndochiwa mukadzi akawanika pamba pangu kati nenoizi yakazoitika komana vanondowanisa mukana wekunditaure kuti zvaitika mukadzi aidana neshamwari yangu ndegara naye shamwari yako yagara naye ndegara naye saka zvakazoitika ndezvekuti mukomana ndakwazotaurira naye ipapo pakazoitwa musangano ndobva ndadedzwa futi ndasvika pamusangano ndo ndataura kuti hazvoshuwa zvinhu zvakaitika ndakamukumbira regero zikakumbirwa ndikuita kuti munhu akawanikwa pamba pangu asi munhu andana nemukomana ndaigara naye vakomana ndopa vakatotanga kutondiataka vatondirova mukomana wagara naye ari kupi kubva musoitika nyaya yacho akabva aenda anogara kuserengeta inini ndaigara naye nekuti angatondikumbirawo kuti ndikuitira distance yekuzoya pabasa anosenza pamachina aita zvekufilisa magasi pakakontena kari pati machina iwa zvinhu here but pandakasvika uye ndiangakakira mukadzi wangu mumba iye ari mumba macho ndichisvika pamba ndakatosvika ndichitomukumbira ndikatikumbirawo kuti ase ndikutsvaga mukadzi wangu vanditi mira ndimbopfeka ari uyu ndamira ndakatoona kuti angasi kuda ndipinde mumba zvikanzi ndichibata dhonda ndakuchipinda mumba zvikanzi ukapinda mumba umu ukashaya mukadzi wako tikusvitsana parefu nemukomana izvo asi munhu ane nyaya handingazomupikisa hangu zvakawanda asi inini zvakaitika panyaya yacho iyoyo ndizvo zvindataura ini chandakamurambidza uyu mukomana ndechekuti vasaite se because uyu aidaurwa mukadzi ndobva ini ndazviramba akurova mukadzi akanga arimo zvake mumba macho ayo mukadzi zvishuwa mubanga akapinda zvakaitika inini shamwari yangu indaigara naye saka inini ndandiri mumba ndakapinda oraiti mupana kana wazofunga demo ratakurova rakakura unotsvaka shamwari yako igadzika muisire mombe dzake ina uri chikomba kana usiri chikomba toda kuona mukomana waigara naye anouya wotsikinira mhosva toirovera pamuridzi tingaweste nguva panapa uyu ndiye chikomba zvese hauna kuramba ukangwara waitouya naye kuti kudai manje iwe wabva wamusiyire shamwari yako haipo ndopanda kunasa bosi kubva musi wakaitika nyaya ina ndisandamuonawo muisirei mombe dzake ina muisire nema$300 mwedzi uchipera zva 30 mufana wangu uchisaina tinoda mombe 600 ichiuya kuno July achipera uchiva neimwe 600 une chiyemo chemo ndichekuti indaida upiwo mukana wekuti ndikwanise kuuya naye mukomana wacho ndakupa unoyamswa 39 swa 29 30 but mari chengete gadzira mari yako chajo wegati zvese zvichataura mukomana akanga asina kuuya kurura iwo chaunoita kana wamuwana wamuti shamwari pari kudiwa mari ndakachajwa so wotoya makabata chi mari yacho andinoda kuti mwaoko aripire mhosva nyaya ndiyo imombe ngani 4 mari ndiyoyo 600 udiwa musechi swa 30 tinongochinja zita chiri chisarako kana kasawanika zvinhu zvaitirwa tobhura iweyo uchipfeka futi tipei vamwe asi mina ndimbopfeka mbana next Zimbabwe shezwa uyai kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko